pane zvino handibve mukadzawo asi maiti mukadzawo kuti achiudza avanserwa wangu achiudza murume wekuti chama ini ndingatenda kunobvisa pfuma paatosa ndira zviva kuti itoendera kana iwe usitinyanye kudaro asabhudeti andi iwewe kana ushitimira kuna mukadzi wako enda kunati naate zvako bosi ndingatenda kunobvisa chi mari vakasekuvangotonoministri wainawo ukadziro kabvisa chi pfuma upenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko inini ndakapata murume mukati Makasih, posisi sih. Taurisa, mana? Saya sih. Taurisa. Yakabhirwa matuti anoti ngaisa nomudhamu nenyaya yechipano ndokuzouya roki asati nditi mukadzi wako ari kuhura ndokuzobvunza mukadzi wako kuti sei kati hapana akabvunguka akapera gore ndakazonzi nemudzimai wangu udihura naye vai mukadzi akabvunga akabvunga mukadzi wako ndokuzokunda kuita basa kuti ndakaita basa pamusiwa nemasungire akaita kusvika akazobatana Awasina kuramba kada akakumbira kuenda basa kushanda pamusiwa ndoba asiye chiona
kugara kurefu nekurefu here senyukumana vanozivana here navo maizana here mavatangazana vatomukati ini ndakanga kumuona paishanda mukadzi wangu ndakusvika ndichibatsira mukadzi wangu mumvura pagombe papo ndopaisuka mukadzi wangu ya saka ndakatomubatsira pakuisa mutapa uyo pagomba ravaishanda ndopandakaudzwa kuti munhu atotanga nemukadzi wangu aitozviziva aitoashedza aitotama ichidzivisanisa nemurume zvozi panomwe mukomana kaatondinongedzera kuti munhu atana mukadzi wako ndikuru saka uyu paakudza mukadzi wangu kuti amaichidzivisanyeterwe nevanhu inemiwirirana nemurume wenyu aitondiziva asi nasingaziva kuti ndozvii vanhu ndoi saka ndaiti yanyatsobata saka iwe naiwe uye upangu wakuenda kuna tezvaurama ichibhirwa vangoshedza Wakambokurumbidza mutaka wese. Samumwe Kristian ya muyo. ukamukasangana kubasa atete umkazi kuti atete ava vakauya mudare vanoshuwa ivoka vakaenda kumharaunda kuti tara amusoromesoda nine nsikambo vakonda mune sikakomana kubatsira ndare kwaumbosa iri mukomana kundavayandaani achitoti achiudza avaserwa wavo achitoudza murume wekuti shamwari ini ndikatenda unobvisa pfuma paatosa ndira zviva kuti ivevera kana iwe usitinyanye mudaro asabhureti ati iveve kana ushitimira kuna mukadzi wavo enda kunati naate zvavako bosi ndikatenda unobvisa chii vakasefuvangotu mulisti yawainavo ukadzira ukabvisa chii pfuma saka ini pfuma dzangu dzenzivanavo yaitofunga kumwomoya wakaoa ndisiva ngokapira pa nevana tu saka pfungwa dzemumwe ndaifunga kuti mwari yamudare munomashiti iwe unopedzerana ati zvavani wako bosi ndikaenda kunoora ndomataura aita mudariro kwasabu achitini ndikaenda kunobvisa pfuma ndakatoorao saka iwewe haufanira kunetsanai unofanira indonetsanai naanato zvako bosi ndikaenda kunobvisa pfuma Ahora, Saat itu
Saka shukara tu wala mambo ya hapo. na sana ndio. Sana wata na wanza. Ani? Kule namba za. Lazima msitete. Munaenda kaje? Inova ambayo kwa magazi. Na tititanga. Kibara. Leo mama Insta kwa kutoka wewe. Aisha. Mawafunza bali. Sisi kwa sisi kwa Kumaliza. Imkatunga sasa. Tano sisi. Wozi ngao. Kumaliza imkatunga. Kwanza bisawa. Unaona ngapi? Hiyo kazi ndio sasa kabisa. Aya kutoka ofisi. Kwa naye kunyebe. Anaweza. Ukazungumza. na tunataka nyaye. Jimiti wapi? Yao ndio waponele. Ndio wale wanaotaka jinsi. Sorry. Tete vakazouya adzieti tete yomukadzi vakauya umuti andano tete vedu vakaonana vakataura nezvananzi vana vanhuoma tivazvikuita hazvikuiti munoti chikuda nenyari tete vakapupura vakati vanhu ava vakaramba vakapamba mabhukuro kumusha kamukadzi kana muchitaura vakarambana nasakavati kana munomukutaura kuti vanhu vakarambana isusu tikuda chigaro chako kana ndavatsamba ndinoratidza kuti zveshuwa vanhu vakaita se vakadhikosa tete vakataura vanhu vakaita se vomapeta vakakoita nyaya ino Kasema mazoea zile. Isusu alikuwa mkazo mmoja zile kasi tulani. yes andishura Muda amshana. Ndio mkoma. Mkoma hapa na Kukuru andi atina mapatana na kukuru. Akangotora zvinhu achiti yake kumbira kuenda kubasa. Ndobva aenda kubasa. Izvezvi pavaya mutare masabu waitotorojera napachi rakatoenda ndikaparati sasabu wadzanaipa pachukoni pamusoro apo upaitorojera nyaya yedu zvimire mushi tinoda tete nokuti panoda isu pana vanhu vanoda chiimbira pana vanhu vakatifuza kuai toda titewo munhu wauyu toda tete renyu pakasangana atita wauyu agogo vasiyana navo varombewo toda titewo munhu nyaya ingefunza kuti inokuti zvakanaka ino mudzimai murume awe inini pandaienda kusamura murume ndakatanga kuratidza kumba tomurume ndakada kuti sai vakasvika kumbazwa kuti pana paunongouya panokumba kwavo vanogara kuti musoro aindiperekedza yeye anonzi aindiperekedza yeye ndakusvika kumba kwacho kwachiti ndakusvika pamba ndopanda asangana nemurume kanzi achibva kupi achibva ikoko kumbakwamukadzi handizivi ndokwandibva kune mukadzi vachineita pamudzimai wacho alright endanosiva mukadzi iwo unoudza mukadzi wakawo pane zvino handidhe mukadzi wako asi maiti mukadzi wako hausauzikanaka
Andinoona here mukadzi ani mazuva inorasika anorasika abuda pachena panapa tinaye wabuda alright itaita kuti munhu avekudai kana ndokubatsirwa kunyini atona mhosva isi apa mazvizwenzi kana ndokubatsirwa ite mukadzi avo naitawo uri kwakubatsirika mazvugama pamusoro chakamira inifana nyaya yamunhu murume wetimudarira saba akabvuma kuti mukadzi ndorovangu ndakaenda kuroora onhasi ari kusvika sei kudenza mukadzi waakaura kuti auye mudaro kuti aramba akadaisa makotsi anosiyana makotsi anenge achisiyana magariro angadarira sabhunga asarina mambo ari kuziya mhosva yake mudare macho maakatuyanaye wazikuisa here ari kuziya mhosva yake akamusiya ndiyarusa nokuti chazogopa mutombo akasava naye ndianarusa atite munhu akasauya ndiyaita sei arusa ndokunga vanhu mandibata anobva kuenda achite kumusikana anobva kuuya nani nemudzimai wake ane mukadzi wake dai asi vazonyorwa masamuso kuti zvikubatsira anzwa akabatsirika nemwazi unoibofu nai chikwane chiri pachina haasi kuda kuchitendera akuchiramba chiri pachina chikwani kucharuka ane mari kwana maita basa munamusa 8